not even haana training yaita. Ndokubva mutsa Vavengi ende mukuru waVavengi waiva mukuru wenyika. Une Mossad takaenda bambo kune intelligence koko dzinonzi Mossad. Ende pasi rino rose yakatanga naSauro. Sauro ndiye waitumira David Mossad. Ende equipment yose Israel ndiye akanga iriyo the America of the day. Iwe vanhu vaJehovha. Mwari kutumira muvengi une simba. Kuteverera chikomana chaazodza nomubani nechino. It was done in so much that unotreneka because Mwari haashandi nemapenzi. Unoprepare munhu wake kuti azoita mukuru, azoita David. Why so kuti Jesu unofanira kuzonzi kumwana waDavid. David waifana kumanya nebani. Azivi mapako ose ari maIsraeri. Ngenhamo dzose azivi kuti chinonetsa chakadai Florida. vatendi vaMwari. Unoda kutunga Mambo kudenga Ken Wishman. Kuchema kuti ngadzande chomoria wabunga kuti nhamo iyi. Kauna. Take 4. You've got to be prepared. Mwari unoda kuprepare munhu wake. Don't cry kana mapress ups achitiwa. They are useful pamberi pebeto inouya. You can't be an elder usangobata nezhara. Unoda kueredha niwo usangobata nezhara. So the Lord has to make sure kuti wambovata nayo. Not because Mwari akomboreri. Asi because Mwari unoda munhu une thick skin. He has to develop the thick skin kuti iwe ugozotungamirira. Amen. Zvino vanhu vaMwari. Joseph warota zuva nomwedzi zvichimugwadamira. Zuva nemwedzi zvichimugwadamira, akaudza baba, akaudza vanadzikoma, vakaziva kuti hano mwana une future. Pando pakatangira mahwana ake ipapo. Wazoenda kunesadza zvikanzi vakomana vaiti urayi vakomana. Takaenda kwaIsraeri bamba vanoziva. Akanzi vaiti urayi but haurayiki manje because une mission iri mberi. Asi everything that should have killed Joseph zvakainda muzhira make. Nenhamo dzamunoona dzinofanira kuva muzhira menyu because Mwari wenyu une chokuita nemi mberi. But haazoshandi nevanhu vane mavovo vakakurira kwambuya. Inoda kuzotungamirira kereke uchinzi uri kodhiwe. Iwo waifuridzirwa sadza rinopisana mbuya. Ugozotungamirira Zioni yakaita ine vanhu vane nhamo. Iwo wakakura uchinzi sadza rinonzi furidzirai muzukuru musadza. And then you want to be a court, regional court wakakura achifuridzirwa sadza. Hakuna zvinhu zvakadero. You need to be prepared. Mwari unowisa nhamo. And hadzibvi kuvavengi nemwe yakaipa. Inogadzirwa. The Lord manufacture. The problem iri sufficient kuti ugozokwanisa kuita mabasa emberi. Unonga Mwari agoni kuisa mabhiriyoni panapa. Vakatadzei vose vanhu ava vasiri mabhiriyoni. The Lord can do it. He can just make sure matimba mangwana unenge ava millionaire. Unozviita nechigumwe. But he has to prepare him first. Saka kana muchiti Zioni haishandi iye Mwari achiprepare vanhu. Une uchiti kudii? Mwari unoda kugadzira vanhu vake. Wakazoti apinda mujere muya Joseph 18 years ari mujere. But chaitika paipa yanga iri preparation. Kuti azoita president weIjipita. Ichitori nyika yavanhu ungatogara kuZambia ukanzi wava president iwewe. Iwe asi Mwari unogadzira munhu wake. Iye munhu waMwari uyu wamunoona iko zvino wakaita 12 years asina kumboenda kuchikoro achinzi wefudza ng'ombe sure. Every day aifudza ng'ombe. Mwari achiprepare. Everybody else unovana kuzofuma Mwari uri kumugadzirira zvinhu. Kana mozoona vamadziva zvinhu zvinonetsa musafunga kuzvabva kuna vatete aiwa. Mwari uri kuda kuti mugone kunge mava spiritual muscle. Pana varume vakaonda panapa. But vane inonzi spiritual muscle. Haiwanikwi negym, inowanikwa nemaproblems anobva kunani. Anyways, vana maita taurana ndimunonyanya kuitawo kuti murume acheme mavovo. Vamwe munotaura kuti murume anofanira kundoba kuti zvinhu zvifambe. Ngamunonditaura kuti munoba munachakati hamugoni kurongasa vavo vari patarava vatenga motatarira. Izvo murume wenyu une basa mberi raanogadzikwa naMwari.
Amen. Mugurisira muchiti hey pano taraiona vana vaonda and all the other things. Saka mirirai kuti Mwari aite zvaanoda nemunhu wamakapuwa imi. Amen. Kufuma kuchauya mamdzvera. Amen. Asi manyawe ari kumbopomhodzewa kuno. Amen. Neni ndinenge ndiri miliyonea. Amen. But Mwari uri kumboona manyawi. Amen. Amen. Achiri kumbopuruniwa manyawi iwawo. Amen. Amen. Asi private jet yangu yakamira ndichaita asi manyawi achakawanda azviwirirani kuti pride nefumba. Amen. Amen. Zvinhu zviri kunikisa. Saka munoona kuti Mwari wakatirova haana kumbotirova uri kuti hana dzimbodini. Amen.